Ndamira pamberi pedera mambo mudasi. Ndamira pamberi pedera mambo mudasi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Pachabatwa nemhosva. Pachabatwa nemhosva. Mwari anobatsira. Mwari anobatsira. Pamusoro inini ndakauya pamama ndiri pamusaka pekuti papapai mwana uyu akanga akudzinga baba. Kudzinga baba kwati baba akasvika pamba waibva atoti baba simukai pano nemukadzi wake endai mogara kumusukuru pacharisi. Saka adaro baba idzoka kuti ndazoguma ndakwa kumuzukuru charisi ndokwendaenda ndakaroorwa muna 1981 mwana ari jahawo uyu mukomana ari mwana mudiki 1981 baba echimurora ndasvike mumusha mai akainga ari mavhayati vakajitu baba akaedze kuvhura mugano kumusoro tikatodaidza vana vati baba munechipo ndikadaidza ndikatogadzirwawo pekuti ndigare kumba yangu pakacherwa foundation. Saka akadaro ndikauya ndikade kuti ndikatemesa akomana ndikauya nehembe dzangu dzakawanda nematrausi ndikadaidza akomana akatema munda yavatemwa ndikadaidzana mai mucheka akaita magauna iyena akatotora nehembe ichitobatsira kuridza mamunda ndakasima magwe ndasima magwe ndikaenda kumusha kwangu ndikatora sipamunene ndiyaidza ndikaisa. Saka iye magwena aibva vakabva atora magwere aya. After that ndakauya kundina baba ndikati baba ikana ndochaisawo zvidhina pamba ipopo pasitendi pemakandigurira nditi ndiyako ndaforoma zvidhina mwana uya akabva atora futi zvidhina zviya wobva atengesa mwana uya. Saka zvadaro ndakanga ndikadzoka kumba ipopo ndikada kuti ndisvike pamba waita kuti mainini simukai pano panapa hapana chikafu muchida kuti mugare pano ndaimotsvaga chikafu ndaidzike pamucheka ndoende komutaura samucheka yose bhagidzi remagwere zendagarisa ndaodya ndogara ndodzipa kuna baba ndoataura kuzosvika abva aita simba rekupusha baba atanga kudzinga mai ake akatanga kudzinga mai mwana wakagara nemukadzi wake kudzinga mai ake chaiko givi asi kupfeka gemenzi mwana uyu akadzinga mai ake mukadzi wacho akati muri muroi makadya mwana wangu uyu mai ake ainge ari mudare futi izvozvi nagivu asi unongoite zviro zvake asi but iye mhutsa ndiye uri pamberi mukadzi unonge ari pamasoro. Saka inini ndadaro ndakaona kuti inini handirasi babai adzinga baba ndakatanga ndicharodza mutaundi svika mari hapana yapera fungo ndisiye murume wangu hazviiti murume wangu ane 96 years. Saka nditi baba handisiyi baba ndisiye murume wangu. Saka iwona donzo rake raide kuti inini ndisiye baba asiya baba achafire musango achangotandadzika ichifamba kusvika afa. Saka zvadaro ndakatora murume wangu amutaunda ndisisina mari ndikaende kuhando dzangu musha mai angu akafa akasiya stori yeromudzi akasiya hando dzangu dzikati iwe Esther ndikati we chikazi wakapike mhuka namurume wako isusu tode kuti iwo panoperere murume wako newo mhiko dzako dzawakapika nemurume wako dzidini udzipedze. Ndakati zvakanaka ndakagara baba akazouya futi uyu wakaende konyorera baba ake tsamba akati baba endai kuna mainini aende kuna mainini amuchengete kumusha kwawo. Ndakaona baba akudzoka netsamba zvaziye zvikazi kwai zvazi tsamba endawo pana baba ako nasabhuku wako. Ndakatora tsamba yangu ye tsamba yange yakati mudikani Esther kunga ndiri hure rake inini matauri ake tsamba yake kuninyorera kuti mudikani Esther iye nawo. Ndakatora tsamba yangu ndikaenda naye kwasekuru kwasabhuku mutidza wangu akaierengawo ndikaenda naye ku100 yangu hatisisina baba hatina mai ndine 100 yangu diki iripo ndikaendikaipamudzira tsamba zvikazi inini ndichauyako tikazange 100 yangu nasabhuku tozoona iye uyu. Takagara zveshiva baba ari kumusha kwangu rine gore rino rainga rechi 3 years baba ndichindoachengeta 100 yangu ikati tete Esther onai mukwama wakabva kuizwa operation ndimi wakazomerera zvese ende futi plus paizwa operation wakagurwa godo remusanai ko pakazoitika zvinhu imwe chisumukaisa bhuku obva atouya mutidza wandakati Esther muzvikuru chienda nemurume wako kumusha one zvekuti uita ndikati ndinoenda seiko tiri kudzinga
ndakasimuka ndobva ndasimuka nemabhuranguti edu nehembe ndakabva ndafunge pfungwa yekuti inini ndakwende kwashemambo kwashemutasa. Ndakasimuka inini ndikasvike kwashemutasa inini ndakasvikire kwasabhuku manheru zuva rekudai ndakabva ndasvike kwasabhuku. Sabhuku wainge asipo kumusoro uko sabhuku akayandikazondedzere nyaya yangu. Sabhuku akati ndobva ndapedze nyaya yangu yese ndobva ndaita. Sabhuku akati pepekurara takabva chikafu tikarara. Saka painga ndipo nguva yangu yakubikwe doro remaganzo chimwana chiri muhari. Sabhuku akati mambo wati ishe wati mambo wati hatichadini hatichatongi mhosva tozotonga mhosva muni madare kana doro radini ratongiwa. Saka ndikandoita sei tikazi motoziye zvekuti mwomboita mwombomiramira. Saka ndakazokumbira sabhuku ndasabhuku anenge nzerereki nemabhuranguti nebhegi nombokumbirawo kusiyawo chii bhegi pano. Saka iwo siyei henyu ndobva ndasiya bhegi ndakasimuka nemurume wangu ndobva ndapuwa samanesi yangu ndobva ndapuwa samanesi yake iye nawo. Ndasimuka nesamanesi akazondisa bhuku imwimwe sezvo baba akura tichafamba kuti aende kumushanda samanesi kupa iye bhivi hazvidi chendaimupa sabhuku wenyu mareya aendese kosunga mwana. Ndakadzika kwendai kumusha ndabva ndadzike kumusha ndikaende kunana sabhuku mareya nasabhuku mareya mukuru akabva atoti saka mhai muri kubvepi tati ndiri kutobva ndinababa tikazi komabhipi zvari kuti baba akuchengetwe kumachemberi tiri kufamba sei ati baba asi kumachemberi baba ndini ndinawo ndikuti achengete kumaperi anakomana akatangoti saka sisi panapa tatane ngozi anhekwamarera baba achafire mudondo adabva ndasiya tsamba iri tobva ndadzokera pendadzokera ndikasiya baba ari paold range town tobva ndasiya baba ari tobva ndadzoka vanopabasika toita sei ndikati aiwa hambai kumuzukuru kwamanyeni kumufunda maparatora tobva tarara taamuka makuteni baba akati nyama dzangu achadini handichazvisi saka ndinonguva yeoperation kufamba kwekutaita tichitenderera zondo kutoona baba zvati asirias. Ndakatora murume wangu tikaenda naye kugeneral ndaende kugeneral ndakasvika zikazi baba ichobva atositauta atotsire madhirip zveshuwa ndakagara nemurume wangu mhosikuti the whole day nemurume wangu tindorito adaro kuzoti manheru dhokota vakauya dhokota auya akabva aona baba zvikanzi aiwa mbuya ndikati problem inesiku baba ane kensa abata kensa inababa ndati anokurobva kasaka moziya musi wemanje togona kutodini ndinogona kuti kensa yake iri kai kana matupu kana pai kati horai saka ine ndadaro manje ndasvika kuva ngekuti mukoro yaudzinga baba pai bamba garai pasi unga mukoro Lamira pamberi federa mamudasi. Ndanga pamberi mamudasi. Yesu ndio chokwadi. Ndio chokwadi. Pacha bakone mu. Ndikanye makira wani moto. Ari batsiro. Mwaja mbatsiro wangu. Right. Tunakutoka tite nhorondo baba. Tungoda kuti ndizvere zvinoita kuti mudzinga baba. Kwezvanzo. Muita sei? Chakaita chekuti baba wakabva paumba pakutanga ndichimukumashimakale mai kubva aenda kutauni maitakaenda kutauni pakapenyenya yekuti baba wakanga vaine zvongo wagadzirisa paumba zvongo wagadzirisa paumba ndozi wakagadzirisa wabira inodzinza vari mhosva yanga akanzi wakapara vaigadzirisa wanodzinza waenda paubvasa umba yanga waisaipaparuzvi ndobhaiputsa wanga akadini wemutizvo wakauraya mugovani ndozvachiri mushaya saka ibonga abhuma nyende ruba wamba paselo batwante tyangwe ndio alipitangiro like apita kudaro baba kweli gaige sima sima boko baba bali change bali wakati manager wanipe ubande utwanga yake atwanga yake bopu sombe bali ngati zisiwe ubali siana babo adara ndokupita ngwa swaka wanda bali bali pana banda kusumuka ndakuenda kwa mtani asingera wa mtani ngezuri imini ukawansa muri panapa musabi gari muri panapa kulimana zvamuomero musimuka mungwendo kumungadi kubomwe baba bako basumuka kumera mutari kuya basaka kaya kudai ko bakaya inini nachinguma kuma sinyesha kwa umbali bali tsaka ndike kuende baba wewe ndikuita sei
so baba takamukisha mambo karo mimi kama chakula ingiche ini bila pesa wala basi toka kupita kazi kwa kumba kojika kwa hiyo kuchakulia unge machechi tulini utawala sana zoto wa mkazi daro mkazi baragala naye bakundu mamtani tagara makole kati wanda kapita babanti kwa mtani au kutoka kana manyi wasitara wangu libesi baba Israel tusende wa washikara sana right panduda duda chini kudu udzinga baba isuwa here baba udzinga sai baba rugare ndizvo ndizvo kwako waku ndizvo urikubi kaumba paumba pedu ndopari pamusha pake baba murugare mamusa kwake ndeuti baba awane musha wavo nemudzimai wavo imi mune kwenyu handiti imi mugarai kwenyu baba nemudzimai vagare mumba kwavo kana muchida kuvachengeta muvachengetera mumba kwavo kwake munharaunda kuti uri kunditora kuendesa mumba kwako izvozvizvi asi haunditi mangwanani haunditauri neni hamundifidhi chikafu saka uri kuti utoremba sei uchiitira baba wako utsinyi wakadaro aiwa bamu haasi mai badzimba unotandisa munhu kubofu nababa unotanda kubofu kana usingazvisiyi unokwanisa kuona zvinhu zvako chifungwa zvichiri kufamba pano zvobva zvazviita wese musharukwa panofumasi kubo kuti munhu anorara kutendera kuenda kurara musika huku nhasi wararapa waenda kuchipatara hakuna hama hakuna chii baba wako iwewe mukadzi wako uri takashakuisa kukuisa kuti maini pakati baba tukaimene au ndikuti maini wakabva auyana baba auya baba kufunga baba wenu ngezvakanaka amunhu wakabva masasho maini vasanganyini baba nimbaripi nikabvira nikikamwe vashango mutsveta inyanota vangusuwa ikucheni varutsiwa patwe ikwe zvini manje maitira anoita uyu mai uyu haasi mukadzi wako baba ndimai mukadzi wababa iwe hausioni kuti baba unotaura baba kuti ida mukadzi kana kuti usamude ngewake mukadzi uyu saka mukadzi uyu do what is best for your husband iyo zvipo karara kuchipatara baba wangoriwe wangosikwa ndii asi mukadzi uyu angari baba wako parushaya chikafu ari mutsagira chikafu mukadzi uyu iwe haupo akatoti handidi akatondidaidza auye pakofi kunyenga kusakura kofi zvikadzi mainini uyapano ndokuzira kwendakaita ndikasvika baba akuti atoiswa mapambu akurwara kuti ndisvike pamba ipopo aane mapambu takasvika ndikazodaidzira ana atete kwajombi ana mukomawo ndikati baba serious akurwara ari muhospital zvikazvi ndakuita mainini ngemukunda mwana wahangadzi yamukomawo ndakuchitaura nemukwasha wangu kuti ini auyi nemwana wangu auye kuona sekuru muhospital ndobva akabva asvika kutoona baba serious akati akutaisa mapambu mukwambo wakabvisa $20 akati mbuya mwadini ndakobva kutenga amwe mapambu
saka mafamba acho ari kuti kana ndikutenga katoni unobva rapera, ndatenga imwe katoni obva atopera. Saka ndiyondodini, saka atete akabva azvo zvechinoita mainini ndezvekuti ini ndakutokumbire mukwambo wangu kuti tipuwe mota, ngoti nhasi mukaenda mwega nababa ari kurwara muri kufoshwa, muri kuende kodzingwa ngemukomana. Mukomana une mukadzi wake unotomudzinga, saka chimerai muende kuri zveshuwa mukwambo wacho wakazuya ukazina ndoti ana atete tasvika nana atete aka mukomana wakurwara nechaka nyaya iripo mbuya imimi kumba kwenyu imimi kwamunogara nasekuru kwakawakwa here? Hapana, ndinotogara mubhodhi vakaritoziva ngenhunga takatoisirwa chipeshi. Saka anhu echechi yekuharare garai pasi, anhu ekuchechi yekuharare izwai pamaigara imi sekuru pamusha pake akanga akavaka dzimba dzake akanga akaaka nedzakapwanya. Saka tsamba makazoona yakanyorwa ndenhasabhuku wechijuu ikapuwa mupurisa kuti baba dzimba dzakapwanywa ndiani? iye nezamaeka akabva apwanya akapwanya dzimba dzababa painga pane dzimba pendakaroorwa baba painga pane dzimba dzawo akanga apwanya iyena wakapwanya dzimba iri Aina mambo kana ite wakusha zile kweti kiweita kamera yakamupatia. kama dzimba dzakugara dzakasonda nasekuru dzino nanhadziko Ino dzakakwa majina yakazo kupiswa hapo. aiwa inini yatodogara kicheni pamo zvidhina zvasina kutopiswa vatazviplasta nanhasi ndirimo asi kicheni yasekuru ndorikati Saka kumba idzi dzakapinda kuita mambo anasina kuita. chizwa akashamana kana wakapwanya dzimba idzi utori nemhosva yauinayo malicious injury to property. Kana wakatopisa dzimba dzacho yato arson. Hauitiri baba wako akadai 96 years 96 years wogara mubhodhi because of you. Alright, pamurugara mubhodhi ari kupa ichi apana akatotaura kuti mainini Jona rabunza pano ndakusiya pano kuti baba ati ngomba kutaura nasekuru Samanga ndiwo akazouye kumira kuchitaurire mukomana kuti nyaya itakuita panapa iwowe hani pako pasitenipesa mwana watete edu ukwasamanga mai ake muzvare kukunda Samanga. Saka iwo kusitendi kwababako ndokwamandeya, iwo chisumuka uende kwamandeya, iwo chino kuti tigare chino kuti chiakire mwana wedu mwana watete edu pasitendi paakasiiwa nditete edu handadziana baba ide kwaSamanga. uyu utori nekwake Utori kwoti kukwana akatobva kwamandeya ndokwakazinda nasekuru Samanga endi kwamandeya kurusha kwako. kana uine kwako shamwari Mama. enda kwako kana uine kwako enda kwako siya mudhara uyu agare pasitendi pake nemukadzi wake. Zvauri kutoita isusu zvatakuchitoita manje takuchitotsvaga madhona taakubatsira sekuru yakuti dzimba dzake dzitowakwe agare zvakanaka nemukadzi wake, asi pamushaiwa chadi kukuona ipo enda kwako kwamandeya iyo. Hakuna munhu akadaro baba wako akakubereka iwewe wogara mubhodhi because of you. Baba wako anorwara kuenda kuchipatara unhongwa neumwe munhu kuendeswa neumwe munhu iwe uripo. Baba wako opfekedzwa mapamba neumwe munhu iwe uripo. Marende yako manekwa ekwaSamanga ndiwaenda akatenga neblanketi. Chizwa shama chimwe chaunoziya kana atozi mai wake Mukunda Samanga chibva waziva kuti mwana wepanapa muzvare mwana wangu inini, saka handingaoni muzukuru wangu achitambudzwa ba ngechimuzukuru sewe. Azviti iwe unofanira kufunga wega kuti 96 years kuti adzisvike inyasha dzaMwari.
inyasha dzakakurisa 96 years kuchema ero unotongwa wazizwa unotongwa kana kanomwa akakuira msuwaitana zetu akauya kuimaaamunongezozero akati izvowakuita musatambe nemazvane basi wazizwa musatambe nezvikuwa zvisizvenyu wazwa mzukuru wazwa ine mzukuru enda kwamandeya kwako chienda woorganize kuti uyu pamusapande patange kuwakwa izvizvi unauzwa kuti pane zvidhina mvura yapo ivhu rapo ndichaudza vanhu inini vanobatsira kuwaka imba iyo kuti mzukuru vangu vagare zvakanaka wazvizwa wazwa ine mzukuru ipakwako saka imi chienda yekubagadzirisaipa ukagona uchaona vanhu vakuepo pa mabagara ichisamakaudanimbate monokuekushaugare zvakanaka Right,